Pamusoro pegomo reZhongoro ndaona Yokozuna achiba mabhanana. Zviri zizi guys for the people. Iwe iwe, long time no see. Saka apa apa ndati ndine makiyi edu atinawo apapa, ndakati vandisire da tozonomapa sekuru apo ese aya kusubmit. Saka panapa pakaiswa madoor, by the way muchamaona zvenyu. Saka pakavata pakakiwa, pakukiwa. However, uko mozviona manje, tiyekera pezviko uko kuri kuprepare kuti kuzoiswa papa chikliniwa kwese uko. Saka tikunoprepare kuti tigozoisa cobra mamukazi. Saka paving yedu ndo yamuri kuona zvichidzika kuzasi uko. Taridza ukoko. Iserera mbize ndikuone, zederera mudhuze, ozederera mudhuze, ozederera mudhuze. Murangu rozonzi ndo rakadii, rakabondonyora takasimba zveisu. Saka chitenderera, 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 woya nekunoku, wochizuma chakaenda kuzasi uko. Anozviona, anozvionawo nhangwe newewo. Uya uone uri panapa from the angle. Ndo skirting yedu iyi yakuda kutopera zvayo, kutaridza nekokoko. Zvikubuda sei? Zvikubuda so sweet. Yatione pamadhoo pamwe pacho apa. Woya panapa futi apa, ndo rakaiswa iri toti vanenge vachizopendiwa ndizvo vezvo zvakadaiwo izvozvo. Chimainchi. Kureva kuti anenge asina maburi here? Unoita kunamirira wodai. Zvakapendiwa. Zvakapendiwa. Ko izvi zvakadii? Pakadii? Pakachereka ne Pane pamwe paipinda zvitungu. Zvemuvhu futi zvezve. Saka pane zvongonamwa, handiti? Toendapo. Panamazvo. Saka iri matanda ndei akaiswa yatihwisisewo? Awa ndekuti toisa dhaka redu serumu, ronamira, then toricheka tichiriflota. Kuita sezvakaitwa ukoko, woya nekunoku. Ko apa ndaona kunge pane kaupstairs, chii chikuitika? Pane one neone course. Saka it's like a design yamakabva maita. Saka makaistepa yakadai neone course. Saka kunonozopera yakadii? Yonopera ichizondodzaka futi kudai nestep. Kunonopera chinodzaka nestep. Okay. Zvatozobuda zvakanaka. Yatione side mamwe madoor aya aya. Saka ko apa pastep muchazoiita sei iyai? Ipapo totanga tamboroinda neskirting yedu, tozodzoka tichivaka masteps ipapo nerepapa. Ndopatareva kutekera. Hamunozviona kuti unopinda tasauya uone inini apa pandiri, skirting yedu iri apa, kuti uchizopinda iwe muchechi unovadaika kutoita mudzimba munenge ka unotodonha. Indakambodonha ipo panapa ngatichitombozama kupakirira tione. Tini ndiri kuvhurira, ndatanga kuvhura chechi ino. Unoda kuvhura here? Totanga kuivhurira, tinondogoziva kuti maki yacho ndapi. Akasiyana kaisviyaisiyo yepedo. Shamwari, ndivhurire. Sunday school official opening. Ih, zvongoni kuti handisi mwana wekerekeneni kukoniwa. Number two set ka. Ah, zvozvodedza number three set ya one four. Ih, asi akafogwa nemukati ke chihuri. Saka tinozodii kana akahura ese? Anzi pane zvavakapfekera muzasi umu. Pachakatonyorova. Pakanyorova. Panenge pakanyorova, pakachererwa chigomba, simbi ikandoti. Ndopavharikiraro kudai. Chimbomira ise makasiya joni, siye dho racho marisiya kudai. Saka kana rakavharika rei rakadai, kana wovhara wodai yachirikiye yachibudai. O apa ndo panenge pakaikerwa popinda mukati. Isusu hatisi vemadhoo, saka tingapinde nyaya dzemadhoo handei kwedu. Isusu tida kungovhura handika touya. Yai mutibatsire zvebarakira. Baba Ruva uyai mutibatsire kuvhomora uku. Izvi. Izvi nezvipikiri chiri kufamba ichi. Ichi hachina kubata. Mvura ichibudisa ikiyo chimwe. Asi ichi chinodonha ichi. Anogona kushama kuti Ana mukati ndomasingatonetsi nekuti unozvisunda. Apa ndopatosana kuti apo pakupenya apo. Ende musi wapatoshainwa chaiko chaiko zvekurevesa. Hadzina idzi. Idzi dzakafanana dzese. Saka dzedzi dzakafanana. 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 Oh no no. Chiuye chivhunyi. Kusunda izvi. Kana mbavha ukauya. Ko apa pakangodzirana kuzoisa chisimba. Oh, ndichi chavaire kuti ndike. Choda kutochengetwa, hauna kutozomuchipa. Choda kuchengeterwa. Ah, ichi chinozoiswa late. Ndochi apa pachechi. Anonetsa kutobudisa, dzonetsa kubudisa kii. Ava vanhu vemadhoo vakabva kuHarare vachava vachizotikinurira nekutivharira zvindotokuudzai. Inonetsa. Apa ndakutokonwa kubvisa iyi kii yacho. Yandisiye kana yosonzi ndakavhuna kii dzevanhu. Rivhurike zvino. Wazondibvisirawo zvekii vedu. Andotombogara asina kukiwa mibhedhi for the meantime. Ende munomogara mokiwa pane makiwa vanhu. Mhepo yese yaifana kumhanya nhasi. Oh, pavakaundinyorazve futi. Ko saka ichi chodi. Iwe, zvindapata. Ndatanga ndavhura pa ndafanira kutanga ndavhura pa. Iye inondinetsa. Apa. Chirudzira umu. Apa pane pachatoda chidombo apa chinojekera kudai. Ndozvazviri. Toda chidombo. Nguva shoma. Kupuranga. Kupuranga here? Iri puranga. Akadonha pane ndokuwa wacho zve. Anaka zvakadai. Hatiti pasara iro. Iro iro. Ndagona ka one. Nzoni kukwengwa. Chivhurika chandagona da. Ona futi kuisa chisimbi chachona. Chinoita kuisa. Zvaoma. Makliniwa tomirira about 2 to 3 days kusvika zvakunoklina nazvo zvaoma zvese kobra yabva yapinda. Inobva yatange tichazokudzai resipi yachona tigokudzii izvozvizvi. Kobra yedu ndibhozi inofanira kubasa yakaita sezvizvi. Yavanokushaina ichi mazvivona. Haleluya vanhu vaMwari. Amen. Rugare ngaruve kwamuri. Amen. Madzimai madzimai. Ndinoita mai mufundisi. Enda kuye mai mufundisi vambotaura. Mai mufundisi. Ndini manje ndinenge ndirimo muchechi madzimai madzimai. Vanhu vakanga vachifanira kutsvaira musi wechishanu havana kuuya nekuda kwei. Madzimai hatitofodi zvinhu zvokuti isu kana vamwe vanhu vakaiswa paduty roster. Vaiswa paduty roster mumwe vanhu vanotaura kuti ndichamboenda kumagadhi. Iwe ukava uripo pakuti iwe uye uzoshandira chechi ino shoko raMwari ringe richifamba zvakanaka. Asi ndokudiwa. Ndokudii kana mukati mechechi ino muchizouya musina kutsvagwa. Taramba madzimai anoita ukwinindini. Oh, zvakandipinda. Ndamafundisi plug. Uye madzimai atakataura kuti ngavange vachiuya kuzobika kuitira vana vekuSunday school ava vanenge vachiti kana vapedza. Iwe kutamba uku kunoitwa nevana ava vanonyara. Kunoda kuti vagozomwawo zvitii nekugadzirwa mabhisikitsi nekera. Kuno kumamisha kwatiri kana munhu wauya neuya nemabura ake tinongotora vanhu vedu vounganidza vobika pamwe chete. Vanhu vomwa tii vapedza chechi. Hatisi kutoda mabura enyu mese. Maifundisiro muchechi momo mungaita dhirama shamwari. Tazviramba izvozvo. Uye nezvekuti vanhu ndinozoti vaona kumashops uko kuota sekuti havasizivi kuti kuchechi kunoku tichazosangana musi wesvondo nehandibotoni. Izvo ndozvandinenge ndisingatombodi. Saka iwe ndiwana ndikatonanga zvako risiro satombobvira watombovhura zvako muromo iwe. Iwe plug uri seri ikoko. Ndakakuona wakaminura kuchechi uko uchipesa pesa pesa uchipesuka ukamisa chiuno. Ndomutambire chiyowaita kuti marekosa. Iwe sewe plug iwe kumisa chiuno kumabishops waita ndikubata zvinhasi. Zvingabuda rimwe mufundisi. Kutamba rudziko kumunhu wechechi ukatamba zvinhu zvakaita sekutamba seikoko wakazviwanepi. Angambokwanisi. Angambozvigoni vasikana. Ndingazvigona ini. Ndochigaya kuti baba mufundisi vacho vanenge vakaita sei. Baba mufundisi, father mufundisi vanenge vakaita sei. Chimbotaura. Vane vakadii fesi yavo. Vane vari too here. Vane vari mupfupi here. Vanogona kunge vachisvikira uku. Vanogona kunge vakadai so. Vanogona kunge vane mhazha. Vanogona kunge vasina mhazha. Vanogona vachine mazindebvu. Vanogona vasina mazindebvu. Vanogona vakangwara-ngwara mulaifi. Vanogona kunge vasina kungwara-ngwara mulaifi. Zviriko zvakangosiyana ipapo. Mufundisi vanongwara zve. Mufundisi? Zviriko ndakototaura ndichisanganisa sanganisa.